Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi yenyu mukomana Nashi muri sei zvenyu. Ndikuda kureururawo kuti inini basa rangu randinoita muno muSouth Africa ndinoita basa reumbavha, ndinoita zvekuba, asi izvi zvakatanga pandainge ndichiri kuZimbabwe nekuti pagore roga roga ndaitobikirwa doro nasekuru vangu uye zvekare nababa vangu vasati vashaika vainge vachindibikira doro zvekare vachipembedza mashavi awo avainge vachiti ainge ari mashavi ari pandiri. Ndiri murume mukomana Nashi but ndainge ndiri mwana mudiki pandakatanga kuva a breadwinner in the family. I think from the age of 14 or 15 ndainge ndatova breadwinner, yet I am the last born in the family. Ndine madzikoma angu iko zvino zvemapurisa vakatokwanisa kutenderera mberi nezvidzidzo zvavo nekuda kwangu inini, uye zvekare musha uyo wakavakwa nevabereki vangu wakavakwa ndiri mujeri mushure mekunge ndaba mombe 10. Ndakaba mombe idzodzo 10 ndokubva ndachizoenda ndikanodzitengesera vamwe vainge vaine butchery vaizoodhesera kumasupermarkets. Saka ndakazoti ndabuda mujeri, uye zvekare chinondishamisa ndechekuti zvipfuwo zvakaita semombe munozviziva kuti kana ukasungwa wanzi waba chipfuwo chakaita semombe unoworera kujeri, but inini ameno zvinongoitika ipapo pandakaba mombe 10 mukoma. Nanhasi uno ndikadai ndiri mujeri, pamwe ndakatotongerwa life imprisonment, but ndakazongobuda necommunity service. Kuti chii chakaitika ndinzwisisi, but zvakangonzi painge paine lack of evidence, and vanhu vanenge vachifanira kuti vange vachizoya kukoti kwacho semawitness dzimwe nguva vanokwanisa kusauya, kana kuti mupurisa anenge achiferefeta nyaya dzangu ava kuda kundisunga paya anokwanisa kungorwara, kana kuti anokwanisa kungorwarirwa nemwana kana mukadzi wake seumwe mupurisa uyo ainge achindiferefeta panguva yandakazobva kumusha ndichizouya kuno kuSouth Africa. Ainge abva mukushaikirwa nemudzimai wake, ainge aine maproblems awo ainge achisangana nawo, ndipo paakabva achizongosiyanawo nazvo akazvinzwira nungo. In fact ndokubva ndachizongobuda munyika ndisitomborina kana criminal record yekuti ndiri munhu achiri kuferefetwa kuti anofungidzirwa kuti akaba mombe, and vanhu vazhinji vainge vakatondiona ndichitodzitina mombe idzodzo ndikatoenda ndikanodzitengeserawo umwe businessman uyo ane purazi kumaraini kwandinobva. Mombe idzodzo vanhu vakatozviziva kuti ndokwandainge ndakaenda ndikanodzitengesa, but hakuna kana munhu akamboda kuzotevera kuti ange achizonzwa kuti chii chakazoitika nenhau yemombe, kana vanhu vacho vandinenge ndabira vanokwanisa kuzongoshaya hanya nazvo. Zvadaro ndakati ndauya kuno kuSouth pagore pandinodzokera kumba ndainge ndichibikirwa madoro. Iko zvinozve nekuda kwekuti baba vakashaika uye zvekare sekuru vakashaika, hakuna anondibikira madoro awa. Ndokusaka ndava kungogara ndichibatwa apa shavi iri rinotondirotesa hope dzekuti kana ndikaramba rinokwanisa kana kutondiuraya kana kundiurayira vana, nekuti iro rakagara pandiri kuti ringe richizoshava, ende rinongoshava chete kuburikidza nezvekuba. Handichabi mombe chete, asi ndava kutoba zvekare nekubira vanhu. Mukomana Nashi pandakapinda muJoni ndakatanga kushandira umwe muIndian. Ndichishandira muIndian iyeye akabva achizotenga plot, ndokubva ati kwandiri, Cosmas ndinoda kuti unge uchizogara kuplot. Ndakatanga kugara kumaploti kuya ndikatanga kuwirirana neumwe muIndian wandainge ndisingazivi kuti anoita zvokutoba mombe. Vanoenda vachinonoba mombe mumapurazi, then mombe idzodzo dzobva dzatongosulotewa pamba pacho painge patori neabhata, imwe imba zvokuti kunze waingoti ya imba yakanaka iyi, but mukati mayo yainge isina kana marooms. It was
just an avatar muine mazifriji mukati. Saka marori aizoya achizotora nyama vachitoenda vachitonohodhesa nyama iyoyo kunana Boxer, vana Shoprite, even vana Woolworth, nekuti vanenge vagadzirisa mapepa voita sekunge inyama yavanenge vakatenga kubva kumapurazi vachitobhadhara nevamwe vanhu vaya mainspector ehurumende vachitozviziva kuti kwakati ndokwatinodya mari ikoko. Saka ndakangotaura naye muIndia iyeye nerimwe zuva ndichitomugezera motikari yake, ndikamuudza kuti pandainge ndiri kuZimu ndaimboita zvekufudza mombe. Akatanga kundibvunza mibvunzo yakasiyana siyana. Kuurawa kwemombe usingadi kuti mombe iyoyo inge ichizonyanya kuita noise, kana kuri kunzi unenge wasvika pamba pevanhu vanenge vaine mombe dzavo, ndainge ndichizvifambisa sei. Saka ndakamurondedzera ndikamuudza process yacho yose, akabva azviona kuti ndainge nditori certified mbavha yemombe. Ndopaakatanga kunditora usiku, ainge achitituma kuti tinge tichienda kunoba mombe. Ndaitofamba nevamwe vakomana vekuMozambique nevamwe vakomana zvekare vekumusha. Ndakashandidzana naye kusvika ndichizokwanisa kuzotenga motikari yangu yandakatanga kutenga muSouth Africa, which was a single cab iri Ford Ranger mukoma. Ende mukuba kwandinoita ndinongoramba ndichisangana nevanhu vanenge vachiita zvemadhiri, kunyanya vari varungu. Ende shavi iroro rinotondiudza kuti ndo rinoita kuti ndige ndichizosangana nevanhu ivavo vandinosangana navo, ndo rinoita kuti ndinge ndichizosangana navo, nekuti rinenge richida kuti ndige ndichiita mari. Ndakasvika pakutanga kuenda kuchechi, but iri Pentecostal church yekumusha, ndikasangana nemudzimai wangu tikachata muchechi. Hakuna anozviziva kuti inini ndiri mbavha yemombe ende zviri muropa. Handikwanise kuti ndige ndichibuda mazviri, nekuti pandakamboedza kutsanya ndakamboenda pafasting period nerimwe gore, kuri kutanga kwegore. Ndikabva ndati Mwari, rino gore ndiro gore rekupedzisira, handichadi kuti ndige ndichizonzi ndinoita zvekuba zvekare. Gore iroro ndiro gore mukomanachi randakatonyanyisa kuita zvekuba, kubhomba maATM, kufamba zvekare nevakomana vaya vanoita zvekubhomba motikari dzemari. Ndakazoti tatevera imwe motikari yainge yakatakura mari tiri muna M3, tikaibhomba motikari iyoyo, hana yangu ndopa yakatanga kurova. Ndikatanga kuzvibvunza kuti kana kuri kunzi izvezvi ndanga ndapfurwa, ko kana kwanga kuri kunzi ndaurawa, mudzimai nevana vozosara vachizozviziva kuti such a perfect husband anoita zvekuba. Ende kana ndagarwa neshavi racho, kunyange ndichifamba ndiri munhu ane mari dzake, but ndinowanzokubatika downtown, nekuti ndiringe ndichitsvake ikoko handitombozivi. Ndinokwanisa kungobva kwandinogara kuestate ndongoti ndikuda kuenda kana kuSpar yekudowntown muno muprovince mandigere. Ndongosvika kuya ndotsvaka pekupaka motikari yangu ndongotanga kungofamba. Saka shavi riya rinenge richindifudza kudaro, rinenge richienda neni ikoko kwarinenge richiziva kuti ndichazosangana nemunhu anenge aine mari. Recently ndakabva mukudhumana neumwe mukadzi uyu ndikangoti ndakaita sekunge ndakamufudza pandakasangana naye. Ndainge ndisingatozvizivi kuti ainge aine mari iyo yaainge achida kuenda kunotumira. Ndidzo type dziya dzinenge dzisina mapasipoti, vanotoita zvekuenda kunokumbira maagents kuti vange vachigadzirirwa maorder. Saka ndizivi kuti sei ndakangoramba ndakamufudza mukadzi iyeye. Ainge aine umwe murume, but ainge ari wechidiki murume wacho, zvimwe kuda ihanzvadzi or workmate, I don't know. Ndakafamba navo ndiri kumashure kwavo, ndokubva tachizonopinda tose mune chimwe chikebhini chemaagents. Tapinda muya zvichokwadi ndakaona vachigadzira order remari yakawanda. Saka vakazoti vava munzira kuenda kunobhadhara mukoma, ndopandakabva ndachizokwanisa kungovatorera mari. Ndakanyepedzerawo sekunge ndainge ndichida kugadzira order, ndichida kungonzwa kuti vainge vaine mari here, nekuti pane zvandainge ndichinzwa munyama yangu sezvandagara ndichingonzwa kana kuri kunzi panenge paine munhu uyo wandinenge ndanzi ndinge ndichitevera, ndinenge ndichinzwa kuswinyiwa
mumaoko angu kana ndikaramba ndichimutevera. Ndakazovabira mari yainge yakawanda vanhu ivavo. Ndakasvika pakuvatorera mari yainge ichisvika kuma 6,000 something. Vanhu ivavo ndakavatorera mari so simple. Zvazvinoita unokwanisa kana kutongondibatisa handbag sezvakaita mukadzi iyeye. Sezvo tainge tabva tose tagadzira maorder, tainge tofambidzana takananga kune imwe shop tichiti tikuenda kunotumidzira mari. Saka shavi riri pandiri rinongoita kuti unge uchibatwa nechadzimira. Saka vakabva vabatwa nechadzimira vanhu vaya. Ndokubva ndachizoudza mukadzi uyo ainge aine mari muhandbag ndikati, chino chistreet chatiri machiri mune mbavha dzakawandisa ende vazhinji ndevekumusha, mutondibatisa handbag. Kunze kwekuti ange achifunga nezvazvo kuti sei munhu uyu watangosangana naye zvanhasi hatimuzivi, tangosangana nawo kumukuru, ava kutoti iye anoda kundibatira nekundichengetedzera mari iri muhandbag. Saka akangondipa mukomanashi. Vakazongosarawo famba vari vega mushure mekunge ndatsauka ndikavaudza kuti ndainge ndichida kutenga mabhanana, tainge tichazosangana kumberi kuAckermans. Vakaramba vachifamba, ndikabva ndaenda pane kamwe kamusika ndikaita sekunge ndainge ndichitenga mabhanana. Vaipota vachicheuka, asi pavakazocheuka kwekupedzisira chavakaona ndechekuti munhu painge pasisina, ndainge ndatotiza ndikaenda ndikanopinda mumotikari kwava kudzoka zvangu kumba. Asi ndinoti kana ndabira munhu ndopandinotanga kunzwa mwoyo wangu uchirwadza. Muno macho muSouth Africa mukoma ndakambosungwa zvekuti kana ndega ndakati pano ndinonyura, mudzimai asingatozvizivi kuti ndainge ndasungwa. But ndakangobuda mujeri mukomanashi because I still remember kuti mafingerprints ndakatorwa. Chavakangoita mapurisa iwavo ndechekuti vakanditorera mari yainge iri muwallet. Ndainge ndiine 2.5 yainge iri muwallet, zvekare nemafoni angu 3. Ndikavharirwa kwemazuva kuda 2 ndiri mujeri. Pandakazoburitswa ndainge ndatorwa mafingerprints, but docket harina kuvhurwa. Vakangondivhundutsira nekungonditora mafingerprints chete. Saka ndozvariri shavi racho. Rinoti kana ukasaita zvandinenge ndichida inini ndinokuuraya. Mhuri yeZimbabwe handiziviwo kuti ndoita sei. Ndiri munhu anoremekedzeka chaizvo zvekuti kuchechi vanhu vanokwanisa kuzotoshamisika nazvo kuti ndinganzi ndingava munhu anoba zvakadaro. Inini ndiri munhu anoremekedzeka muchechi. Ndibetsereiwo kana kuinewo vamwe avo vanhu vane mashaviwo akaita seshavi iro randiinaro. Mashavi acho munomakontrola sei? Nekuti zviri pandiri zvikukutu mukoma. Ndinotya kuti ndinokwanisa kana kuzongoita zvekungopfurwa nepfuti, zvimwe kuda ndo kuchazova kufa kwangu ikoko. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi shavi racho rinotobheja, rinototaura iro richiti uchaona zvandichakuita kana ukaramba kuti ndige ndichiita basa randakanzi ndige ndichiita pauri. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, please post my story makavika chitupa changu. Sezvandakambokuudzai last year kuti ndichazouya neconfession yangu, ndichikuudzai kuti sei ndakasarudza kuzobuda muchechi yevamwe papa avo variko kuzimu ikoko. Handidi kana kuvaona. Zita rangu mukomanashi muchanditi amai muka sandiro zita rangu, uye zvekare ndiri kureurura nyaya yangu iyi kunyange vamwe vanhu vanenge vachiri mumachurches awa ana papa. I know kuti vazhinji vanokwanisa kutondiona sekunge ndiri munhu anenge akatopindwa nesatanism yekuda kushora vana papa, ende vanenge vachingoti ibitterness
kazhinji ndo zvinoita vanhu vanenge vachiri kuenda kumachechi emaprofets awa akati kuuya muZimbabwe vari vekumapendecostal churches. Saka mukoma zvakaitika ndezvekudai, tainge tagara tiri kuno kuUK nemurume wangu. Vana papa ndo pavakatanga kuita mukurumbira. Tainge tagara zvedu tichienda kuchechi, but it was a traditional church. Tainge tiri maAdventist. Saka patakatanga kunzwawo shoko raibva nekunana papa uye zvekare nemamiracles ainge achiitika, ndo patakabva tachizosarudza kuti tinge tichimboedzawo kuendawo kuchechi kwana papa ikoko. Saka nemurume wangu takabva tachizoenda kuna papa 1-on-1. Tainge tichitsvakawo kuti muimba yemukati, because murume wangu sikarudzi yake yainge yatofa, asi papa vakabva vachizoti vaikwanisa kunamatira murume wangu kuti zvose zvinge zvichizodzokera mugwara. Asi ndakange ndisingazivi kuti papa nekuda kwekuona kuti tainge tiri vanhu vainge vaine mari, vainge vasarudza kuti vange vachizopa murume wangu umwe musikana wavainge vachidanana naye, ainge ari vechidiki, uyo ainge achiimba praise and worship. Mukoma kuda kundiparadzira musha wangu. Saka nemurume wangu takange tisingazvizivi zvose izvi kuti ndo zvinoitika mumachechi ana papa. Taingoona nekungonzwa mumapepanhau kuti papa vazoita miracle yakati, uye zvekare nekuonawo kuti vanhu vainge vachiwanda sei muchechi mavo papa ivavo. Murume wangu mukoma Nashi ainge asingatovafariri vana papa ava, asi ndini ndakatomumanikidza ndikati kwete, tinofanira kuti tinge tichienda tose, tinge tichienda kunoona vana papa, tinge tichiona kuti vana papa vanonamata here, zvekuti mamiracles anobva atoitika mulife. Ende ndaitoda kutoenda nemurume wangu kuri kuNigeria, but akaramba akati maNigerians I don't even trust them. Ndikabva ndati saka chiandei kuZimbabwe kumusha, ndokubva achizobvuma, ndokubva tachizoenda kuZimbabwe. Tasvika kuZimbabwe takaheva a 1-on-1. Chinondirwadza ndechekuti takabhadhara mari yakawanda, takabhadhara nearly $1,800 for 1-on-1, including nedzimwe mari dzemafuture prayers. Hazvina kuperera ipapo. Murume wangu akabva achizoita sekunge ainge atova addicted. Ndini ndakazosara ndozvidemba kuti chatainge takabudira mu7th day chainge chimbori chii. Murume wangu ainge ava kutotungamirira iye maprograms ekunoku kwainge kwatova nechechi yavo. Saka tainge tava kutonzi tinge tichibvisa dzimwe mari dzainge dzichidiwa kunoku kuti chechi inge ichinyatsokurana zvakanaka. Apa handisi kutaura mari dzemalove offering kana tithing, mari dzekutoti maitoudzwa kuti ikoko kune mabills akati neakati ari kufanira kuti ange achibhadharwa, saka muri kufanira kuti munge muchiita plan. It was more like a demand. They would demand kuti tinge tichiita zvinhu zvakadaro, which was very strange kuti sei vainge vodemanda kuti tinge tichibhadhara mabills. And running a church, mukoma, it is not an easy business. We would pay mabills ema 2,000, mabills ema 3,000. Murume wangu kuti ange achataura manje kuti kwainge kuine mavideos awo ainge akatorana nemusikana uyo waainge ofambidzana naye, saka ainge ozviziva kuti it was part of blackmail zvainge zvoitika. But blackmail yacho mukoma, on my husband's side, zvinhu zvaainge asingachaoni kuti he was being blackmailed na papa nekuda kwemavideos ainge aripo. Saka murume wangu mukoma ainge ava kuti kana akaita mwedzi ari kuno kuUK, waita kana 2 weeks ariko kuZimbabwe ikoko. Ndakasvika pakuzodaidzwa kuZimbabwe na papa, ndikaenda kumba kwavo mukoma Nashi. I was staying kuguest house kwavo. He tried to convince me so that ndige ndichibvuma. Akati kwandiri, sezvo musikana iye wekupraise and worship ainge achiri mudiki, aikwanisa kustimulate murume wangu sezvo isu tainge takura, ndikanzi ndinge ndichimubvumidza kuti ange achitora mukadzi wepiri, ndiko kuti zvinhu zvinge zvichitanga kutifambira zvakanaka.
murume wangu ainge atopindwa nemweya iwoyo, asi ini ndakaramba mukoma. Ndakatanga kurohwa nemurume zvisingaita, was being abused. Vatori nemamwe masemoni ausi kana ndikakwanisa kumatsvaka panapa paYouTube mukoma. I will refer you to those sermons. Apo pavaita sekunge vanoparidza vachiparidza kudaro, he was talking about being humble as a woman kunyangwe uri kuUK, and he specifically mentioned guta ratinogara kuno kuUK. That was when I switched off ndikabva palive pacho ndatoona kuti it was no longer a sermon but munhu ainge otongoparidza zvake inini. Saka ndakazodzokera kulive yapera ndikazotanga kuteerera. Saka even the way that he was talking vaita sekunge vari kutotaura nemurume wangu kuti since ndainge ndakazara nemweya wepride zvainge zvisingachaite kuti tirambe takagara tose. Saka vanhu muchechi havana kunge vakatombozviziva kuti ndini ndainge ndichitoparidzwa ipapo. Nekuda kwebitterness mukoma, ndakabva ndaudza murume wangu kuti tinge tichibuda muchechi, even though ainge ava kundiabusa, kundirova uye zvekare kumisuse mafunds edu, kutora mari kumasavings achitumidzira musikana iyeye. Ende chinondirwadza mukoma nacho ndechekuti my husband ended up getting married to this woman, ndokubva vachizoendesana kuChina, ikoko kwaakazonochiona kusvika ava kutobhega kuti vange vachirambana, because the girl anotoratidza kutoti anotozvikudza zvekutodaro, uye zvekare zvinenge zviine politics mukati. Musikana iyeye nameno zvaanongoitawo zvepolitics. Saka murume wangu atori pama1 kutotaura kudai. Saka ipapo papa vainge vava kukansela murume wangu kuti ange achiramba achindiabusa, ende ndaiti kana ndikataura navo even vaitondiudza kuti I have to stay put, ende ndaifanira kuti ndinge ndichizobvumirana nezvose zvainge zvichirongwa nemurume wangu, to show kuti I was an obedient wife. And if I could not show that I was an obedient wife, then it meant kuti I did not deserve to be his wife. Those were the words that were coming from a so-called man of God. Udza madzimai ose ari mumachechi ana papa muvidhio mako mukoma kuti vamwe vana papa ava vanozviita sekunge vanenge vakatumwa naMwari, but vazhinji vacho vanotongoda kuti vamwe varume vange vachiita zvavanoda ivo, zvavasingakwanisi kuita publicly, to take vakadzi vaviri kana kuroora vachiramba. Ivo vanobva vashandisa izvozvo kuti nekuti mukadzi wako amuona akadai, so you need to marry another woman, a young woman. Uye zvekare kana mukaramba murimo mumachurches mana papa imomo, you will see kuti kumagomo kwazvo munozotorambana one way or the other. Ndakaitwa brainwashing napapa mukomanashe, murume wangu achitori muchechi imomo, but I feel so sorry for him because anombodzoka kwandiri achichema. Anoti kana akaenda kuChina ikoko anokwanisa kutoona kuti mumba manga muine umwe munhu anga achigaramo, but it seems as if anenge ari maofficials ekuna Zanu ikoko, because mukadzi wake akaenda kuChina on official business. Saka zvekuita hapana, mukadzi anotongoenda nemabosses, ende chekuita hapana. Akandiramba nekuda kwechechi yapapa. Ndini ndakatokumbira for a divorce. Mushure mekunge andiramba ndikati haungangondirambi nemuromo, you need to sign the divorce papers. Ndopa akazosaina madivorce papers mukoma. Akandiitira utsinye hwekuti you can bring them to Zim. Ndikati how about we mail? Akati no, ndinoda macopies acho physically. Ndikaendako akadaidza a family meeting, ndokubva achizondiramba. What a painful thing that happened to me mukoma, handifi ndakazvikanganwa. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, pakaipa. Hanzi ndo zvakaitikawo izvozvo apo pavakange vachienda kuchechi kwevamwe papa. Zvakaoma. Regedzei tibva tenda panyedu inotevera. Hanzi ndakabatsira tsano vangu kuviga umwe musikana uyo wavakatsika nemotikari pavainge vachibva kuBhawa
muri sei zvenyu mukoma? Please post my story makavigawo chitupa changu. Ndinogarawo kunoku kuUK mukoma, asi zvinhu izvi zvakaitika kudhara apo pandainge ndichiri net 12 years. Ndainge ndichangobvawo kumusha kumaruzevha kuzogara kumba kwasisi vangu muHarare, yainge ichiri kunzi Salisbury panguva yacho iyoyo. Ndainge ndakamirira kuenda kuboarding school, ndipo pandakabva ndachizoona tsano vangu vachisvika usiku vachibva kuBhawa. Motikari yavo yainge yakazara neropa, vachiti vainge vatsika umwe mukadzi ainge aine pamuviri. Zvino ndoenda here kunoudza hama dzekwaTsano, because ivo Tsano nasisi vakasoshaika kudhara mushure mekunge tauya kunoku kuUK, asi dzinza ravo vari kutambudzwa nemweya wengozi, ende zvinoitika mudzinza ravo mukoma zvinoshamisa chaizvo, nekuda kwekuti sisi naTsano vakazofamba tava kuda kuuya kunoku kuUK. Pavakafamba vakabva vanoita mhiko yekuti kunyange hama dzaTsano dzikazofamba dzisazombofa dzakaziva kuti Tsano vainge vakauraya munhu. Saka Tsano vangu vainge vari munhu aitotyiwa kunyange nemabhunu chaiwo. Vainge vaine mari, saka nerimwe zuva vakasvika pamba vaidedera. Vainge vaine motikari yavo mhando yePeugeot, yainge iri yecream white, asi ndakabva ndaona kuti pafront grill nepabonnet painge paine ropa rakanyanyisa. Saka ndakavabvunza ndikati, kasi marova mhuka here? Saka ivo Tsano vakabva vati aiwa, vainge vatsika umwe mukadzi uyo ainge angoyambuka road, ivo vakanonoka kuti vange vachizotsika mabreak. Vakabva vandiudza kuti chitunha chake chainge chiri mumotikari. Ndinoyeuka kuti pakabva pasvika vamwe varume vaviri vakabva vachizotora chitunha chiya. Chitunha ichi chakabva chaputirwa mumablankets, ndokubva Tsano vachibva vati kwandiri, motokwira mumotikari Tsano munge muchionawo kwatichaenda tichinonomukanda mukadzi uyu. Takaendeswa kuLake McLean Chivero. Saka ndakabva ndachizonzi tinge ndichibatsira, asi ndakatya kuburuka mumotikari. Chandinongorangarira ndechekuti ndakavatarisa Tsano nevarume vaya vakatora chitunha chiya ndokubva vachikanda mumvura. Vakati sezvo mainge muine makarwe akawanda, chitunha ichocho chainge chichazokasika chodyiwa nemakarwe. Zvechokwadi mukoma, hapana kana kumbotora nguva, ndakazonzwa ruzha, mvura ichibvongodzewa. Vana Tsano vainge vakamira panze vakabva vatanga kuumbira maoko, vakati plani yashanda, ndokubva vadzoka mumotikari. Tsano vangu vakadhiraivha motikari yavo, tikabvako kuChivero tichidzokera kumba kwatainge tichigara. Vakaita sekunge painge pasina kana chainge chamboitika. Varume ivavo vakambomira kwechinguva chakati rebei vari panze. Tsano vakabva vachizotora rimwe zisaga. Musaga umu mairatidza kuti mainge muine mari yakawandisa. Tsano vangu vaita zvekutengesa nyanga dzezvipemberi nezvimwe zvicherwa zvakasiyana siyana, saka vaikwanisa kugara vaine masaga nemasaga emari mumba. Chakaita kuti ndinge ndichinyarara mukomanashe ndechekuti ndainge ndichitya kuti kana ndikataura, sezvo tainge tiri mhuri yainge iine urombo zvisingaiti, saka kuroorwa kwasisi ndikangoti it was sort of like a life jacket for dzinza rainge richida kunyura mumvura yepoverty. Ndakanyarara nekuti ndainge ndisingadi kuzovhiringidza marriage yasisi, uye Tsano vainge vakatondibhadharira mari dzemaschool fees kuboarding school. Ndakazoenda kuchikoro ndikadzidza mukoma zvemhando yepamusoro, ndikasvika pakuuyawo kunoku kuUK. Ndakauya navo Tsano nasisi vangu, uye zvekare handisiri ndega, hama yakazounzwa nasisi kuno. Ndikangoti kuroorwa kwakaitwa sisi vangu naTsano ivavo, dzinza rakabva rachizosimudzirwa navo Tsano. Ndakanyarara mukoma because ndakaona kuti zvainge zvisingaiti kuti ndinge ndichizotaura. Ndinorarama upenyu hwakanaka chaizvo, uye zvekare ndakakwanisawo kuzova nefoundation yakanaka, ndikazororawo mudzimai wangu ndikaita vana vangu. Asi
hama dzatsano hakuna kana imwe chete zvayo yakambounzwa kunoku kuuk vanotambura, asi tsano pavainge vachiri vapenyu kutambura kwacho kwainge kwakaita senani than kutambura kwavanoita kwandinonzwa zvichinzi vari kuita kusvika pari nhasi. Mukomanashi ndinodawo advice kubva kune vedare renyu kuti zvinoita here kuti ndinge ndichiudza hama dzatsano kuti izvi ndo zvakaitwa nehama yavo. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi, please post my story makavika uchitupa changu, ndiri amai mufundisi, ndiri mumachira kutaura kudai so ndakapfeka bhutsu apa. The Easter is fast approaching. Kana kuenda kuchechi kwacho ndiri kunzwa kunyara ini kuti ndinge ndichizoenda kuchechi, especially on the big Sunday tose tinenge takaungana nekuda kwevoice note rimwe iro randakatumidzira mugroup. Ndainge ndichifungidzira kuti ndiri kutumidzira mune rimwe group redu remakuhwa muchechi, saka inini nevamwewo vakadzi tiri 6 tinongoitawo zvemakuhwa, saka takagadzira group redu umwe matinopanana mabusiness tips, asi nguva zhinji kunenge kuri kungonyeya vanhu vemuchechi. Dai mukomanashi ndakakwanisa kuzviona ndakaita delete for everyone, but ndakaita mistake mukoma, because pandainge ndiri mupanic mode kunze kwekuti ndinge ndichiti delete for everyone ndakabva ndangoti delete for me. Apa muvoice note zvandakataura ndiri kunzwa ndichizvinyarira mukoma, saka tainge tichinyeya vamwe avo vandichati maitari. Maitari mukadzi anofarira makeup stereki, saka tainge tichitotaura nyaya dzekuti muchavaona vana maitari izvezvi sezvo tiine mavisitors, because kuchechi kwedu this Easter tine mavisitors from another branch avo vari kumhiri kwemakongwa. Saka panga paine program yekuti pavachazouya on a big Sunday vachazotiudzawo their own journeys kuti vakaendawo sei kumhiri kwemakungwa, trying kuti vamwewo vakadzi vange vachizowana inspiration. Saka taitotaura, ndipo pandakabva ndachizorekodha a voice note ndichiseka ndichiti munovaziva vana maitari epapapa vachaita makeup dzavo dziya dzekuti vanenge vachiita sekunge vazora hupfu kunge kadhoingi kana kachikwambo kari kudzidzira kupenga. Asi mukoma ndakabva ndaita mistake kunze kwekuti ndinge ndichiforwardira kuna sisi vangu, but ndakaita mistake paya pakunotika, then ndokubva ndanotika negrupu remuchechi mukoma. Apa mune vanhu vakawanda, everyone is there, nevamwe vekune mamwe maassemblies. Mukomanashi ndiri kunzwa kuzvinyarira, ndakataura zvakawandisa mukoma, zvimwe zvacho handitodi kana kuzvinzwa kana kuti ndinge ndichiteerera voice note rimwe randakaforwardira kuna sisi vangu, ndinotonzwa kutozvinyarira. Saka mukoma ndakaita mistake, handina kukwanisa kuzoti delete for everyone, ndakangoti delete for me, and vanhu vakazotanga kuseka mugrupu imomo. Apa tiri kufanira kuti tinge tichizoenda kubig Sunday. Hazviite mukomanashi kuti ndinge ndichienda kuchechi ndiri mai mufundisi. Apa ndava kuzivikanwa kuti basa randinoita ndinoita basa rekunyeya vana vesangano. The worst part about it is that maitari vakabva vangoti exit mugrupu, saka vanhu vakabva vangoti zii, vanhu vakamboseka. Maybe vamwe vainge vachisekawo so that zvinge zvichizoita sort of like a joke, but pakazoti maitari vasina kupindura pavakaita exit muchechi group mukoma, ndo pandakabva ndachizonzwa kuzvinyarira even worse. Kana murume wangu started blaming me, vakabva vandibloka, vakabloka murume wangu. Big Sunday is fast approaching, handisi kuda kuenda kuchechi. Murume wangu akati iye hazvina basa, tinofanira kuti tinge tichienda kuchechi. Apa ndanga ndichifanira kuti ndinge ndichizoparidzawo on the big Sunday. I'll be a forerunner kune vamwe overseer avo vari kufanira kuti vange vachiuya as a guest speaker on the big Sunday
after Easter. Saka mukoma ndo nyaya yandiinayo. Kana zvakadai so, ini ndichatomboita nguva ndichinamatira zvangu mumba. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna amai mufundisi. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo amai mufundisi mucomment section yapakaipa. But dai mangoenda kuchechi, hanzi ndiri kunzwa kuzvinyarira kuti handingamboendi kuchechi, hazviiti. Uyai nadzo nyaya dzenyu, uyai nawo mafani confessions enyu. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndiri kuda kukuudzai zvakaitika nerimwe gore apo pandainge ndichigara permanently kuBulawayo ndikadzoka kumba ndikazogara nemudzimai apo ndainge ndava kumuvhairira ndikadzoka kumba kuAvondale. Tainge tiine dzimba mbiri, imwe kuBulawayo imwe muno muAvondale. Saka zvakaitika ipapo mukoma ndezvekudai so, painge paine umwe mukadzi uyo ailoja pamba pangu, saka ndaifambidzana naye. Vakazongonetsana nemurume, handina kunge ndakaziva kuti nyaya dzavainge vanetserana yainge isimbori nyaya yekuti ndainge ndichifambidzana nemukadzi iyeye. Saka sezvo ndainge ndiine mhosva, sezvo vachiti anenge anyumwa bere nderake, hana yangu yakatanga kurova because uyu muroja wangu ainge ari musoja ende aizivikanwa nemhirizhonga. Ndainge ndonzwa kubvunda nekudedera nekutya because ndainge ndichifungidzira kuti vainetsana nekuda kwangu inini. Ndainge ndatova nenguva mukadzi wandaifambidzana naye ndichimuudza kuti asachengeta mamessages mufoni. Handina kunge ndakaziva kuti vaitonetsanawo nekuda kwedzimwe nyaya dzekunzi murume wacho aiva nechivanhu chainge chiri paari, saka aisada kuenda kun'anga ende aiva nenguva dzekuti aipota achimbotsikirirwa nemadzikirira usiku hwose. Saka mukadzi wacho ainge akadaidza hama dzake nehama dzemurume kuti vange vachitaura nezvayo nyaya iyoyo. Mukomana nekusazivawo kwangu, pandakanzwa vanhu ava vachitaura, vaitaura nemazwi ari pamusoro-soro, vachiita sekunge vanhu vari kupokana, but vanhu vainge vachitoronga vachitofamba vose negwara rakanaka. Saka ini ndakabva ndanyahwaira zvishoma nezvishoma, ndokubva ndaenda ndikabva ndanozendamira padhoo. Handina kunge ndakaziva kuti dhoo randainge ndakazendamira iroro rainge risina kuvharwa zvakanaka. Ndichida kunyatsokunzwa kuti yainge iri nyaya yei. Ndainge ndazviudza kuti kana yainge iri nhau yekuti zvainge zvazivikanwa, ndaitoda kutoti ndige ndichitotiza. Ndakabva ndachizoti ndakazendamira padhoo kudaro, mukomanashi dhoo rakabva ravhurika, ndokubva ndanowira mudining room. Vanhu vakashamisika. Chakazonyanya kusekesa vanhu apo pavainge vashamisika kuti ko landlord vangopinda mumba nekudonha, ndakabva ndaburitsa mhepo. Izviwo zvakakonzereswa nekuti ndainge ndaswera muswere wese wezuva ndichizvidyira zvangu nyumo dzangu. Saka pandakanodonhera pasi paya, mhepo yakangobuda, handinokwanisa kuti ndige ndichizvibata. Dai kwanga kuri kunzi zvakangoitika murunyararo, vanhu vaizongonzwa nekungonhuhwa kuti mumba manhuhwa chidembo, ko haufambi. But makabva maitika ruzha rwekuti kana nevana unongovaziva, vana vakabva vatanga kuseka kana vana vakanzwa zvinhu zvakadaro, because kwakabva kwaitika ruzha rwekuti rwakatinhira imba yose. Vanhu vose vakangonyarara, vakangoti iniwo ndakamboramba ndakarara pandainge ndadonhera paya because ndainge ndonyara kuti ndinge ndichimuka. Ndakazobudamo ndichiita zvekukambaira. Saka pane umwe mudhara wechikuru uyo akazoti kwandiri, manje masumukiro amava kuita mudhara hamuone sekunge mabva matiisa kumhepo here, chenjerai. Apa vainge vakaita kubloka nejaketi ravo. Ndakangobuda murumu muya chinyararire, ndokubva ndaenda kubedroom kwangu. Chandakangoita ndechekuti ndakatora chikwama changu, chitupa changu, foni yangu, ndini uyo ndakananga
kuhiking spot ndikanokwira motikari ndikabva kuBulawayo ndikadzoka kumba kuAvondale. Mudzimai wangu akashamisika. Ndichisvika pamba akanditi komadzoka, akangoseka zvake. Ndakangonanga mubedroom ndikanorara zvangu. Akandibvunza kuti kwainge kuri kudzoka here for good. Handina kana kuda kumbomupindura. Pfungwa dzainge dziri kuBulawayo kuti ndainge ndotora mukaka nemukadzi uyo wandainge ndichida nemwoyo wangu wose. Ndakaita nguva mukoma ndisingadi kana kuenda kuBulawayo. Mudzimai wangu iye kana kuti mwana wangu musikana mukuru ndiye ainge oenda achinonokolekta mari dzemarent. Apa mukadzi wangu made the situation to be worse because ainge opota achiseka achiti, vakakurambai kani kuBulawayo ikoko, kudzoka kwamakaita hatichanzwisisi. Asi mukoma ndo zvakaitika. Ndakatora nguva ndiri muAvondale ndisingadi kudzokera kuBulawayo. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Pakaipa. Uyai nawo maconfessions enyu kuinbox. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.